mukaka yetu ine unanopashi uye murume wachaida ainzi Chirweni, ainzi Nathan Chirweni. So aitogara muguru aitogara muguru ikoko ndikwanogara ikoko ndiko ndamupa iri tumusori mukaka iyi ndibvato enda nayo kwake ine bhazi pakapuwa nembanje akati mari yangu achazondipa kana dzoka kuMozambique nokuti amene kwaida anogadzirwa zvekujusa goridhe kachi ndipo akazodzoka akunzwa kuti nini ndakutsvagoninya ndaurayichi anatete vai saka manje kuti azoya achindipa manje akutoda kutondibatawo futi mapurisa vakaudza nyaya yemurume uyu ndakatovaudza kuti ndakamukaka tui ndakamupa Nathan Chirweni achiti ada kuwana nagidha dhorobha mumwe wacho ndakamupa ropa anenzi Junius kasina uyo pane mumwe wandakauraya mudzimai weko kaifudza munhu saka ropa pawakacheka ndipo gama ropa racho noenda gama ropa racho iye muprofita endazoprofita yaita kuda ropa uyo akandipa zvake 200 US uyu akatanda ropa muprofita muprofita aiti ndere ada muprofita ndizvo kuti akanendishandisa chibva ti akati akuda ropa asi waiwanei pane zvese izvi kuti uchiwana $200 imhepo idzo dzamai zvangu kanda kutaura hanguka mhepo dzinzangosumuka kuti unongoita zvinhu zvakaipisisa uchi unonge zvinhu zvisina kurema saka izvino zviri kunzwa sei manje wakauraya chandakaona inini ukagara nebanga unoita zvimushonga zvokurumba izvozvo akuuraya vanhu uraya vanhu asi ukagara usingaite izvozvo unogara uri munhu akanaka mwoyo wangu